Ndoitwa nefiasi muchochwa ndogara pasarudza ivhareta vavo. Pane problem iri panapa nyaya yemvura. Mvura iri kunetsa zvisingaite. Saka takaisirwawo chibhorani panapa nagodbaya vava kuti tikwanise kudetserekawo secommunity nenyaya yemvura. Apa kanzuru mvura haisi kubuda kudzimba uko. Saka zvinhu zviri kunetsa zvisingaiti mvura haisi kutombobuda kana kawanda. Saka tashungurudzika nenyaya yemvura iyi. Saka totenda godbaya vakatotibetserawo nemvura vakatigadzirirawo panapa. Ane time yakatoti kure almost totosvika ku2 months mvura hatitomborina. So far tikutorarama nekutongochingidzira marata madhishi ndo aya muri kuona akangotera nemadzira. Saka situation yazvo zvakatotomera tikasaendawo depo pasina magodbaya vakatochereswawo migodhi vakadhirilisa mugodhi mumba kwavo haminoti aikwanisa kuraramira kupi. So tikasatoendawo ikoko kana mvura hatitoizive kana kuti tichatoti kana patepi chaipo chaipo yatione time yakatoti kure haisi kutombobuda. Saka recho sofa inogona kuita kana zvekuma haisi zvekuma 20 kuma 20,000 ndofunga per month ndo mari yatisungirwa bhadhara. Saka hatichatozivawo isu kuti ichabuda here kana kuti haibude, but tinonetsa nechoti kune kumwe kwacho mune muchinzodzi mvura iri kubuda, but nyange zvakanzi shortage yemvura vanofanira kubhalansisa both sides kuti kana yakabudawo muna asarudza ivhareta yakabudawo muna solomon kana kuti chipadzeka vanofanira kuti bhalansa kuti tite zviri nani because tese tiri aerodrome ende tese tiri kusungirwa kuti bhadhara mabills. Ndiri mugari wemuno muBindura ndogara kunoku kuaerodrome kuno tikuita problem yekuti tikushaya mvura. Dambudziko ratinaro kuno kunderemvura ende chimwe chinhu futi ndechekuti kansewo iri kuuya tisina mvura sekudaro. Kansewo mabhiwa ari kungouya emvura ende kutoya mvura yakatokwira asi mvura yacho isiri kuita isiri kutowanika. Tiri kunetseka zvisingaiti. Izvozvo togara kuno kuaerodrome takazoisirwa hedu tepi yamuri kuona nevanogara apa vanonzi vamugawo ndo vakazotitirawo godbye apa vanonzi mugawo ndiye akazototisirawo tepi. Atisira tepi aya akatibatsirawo hake kuti atisire tepi tiwane mvura. Atoona kuti tine dambudziko remvura muno nekuti vamwe tanga takutotakura mbacha tichienda kune next location rekuzasuko kune kabridge kunoperera malocations kunowacha ikoko zara apa panozara zvokuti ipapapa mangosvika vanhu vati shomekei. Pane pakazara pese kiu inosvika uko kutara kuti sere mumashops pakazara ende pane pakutoita problem kuti vanhu vanenge vaita noise futi kutorwiradzana kuti umwe nemwe anenge auda kutochera. Mota dzinenge dzakazara apa because malocation mese muno muBindura tongoti aerodrome yese ihombe. Aerodrome inoyi inobva kudhuze nekutauni kusvika kuzasuko vese vanozochera mvura pano. Vari kuvanawo mabhohoro vanova maindividual vakachera mabhohoro ozokuti tine rimwe bhohoro riri paaerodrome pamashops rinenge rakashanda rikazokonekwa mushopu yomuno businessman. Saka ipapo vanhu ndopo vari kutowana mvura yekuti vabatsirikana. Ozoti tina umwe businessman anenge vakangara ozoyava mugawo ndo vamwe vakatirira mabhohoro. Saka ndiye ari kubatsira vanhu muaerodrome. Taita imwe dambudziko nyaya yemarara kuti titone nzvimbo inonzi marara. Saka ikokoko ndiko kunorasiwa marara nevanhu. Nzvimbo iyo yatoipa because marara iyo yaritori mudhuze medzimwe dzimba dzevamwe vanhu vanogara ikoko. Saka ikoko zvino nguva zhizha kunenge kwatoipa because vanhu vari kungorasa marara pese-pese. Munhu akangofunga anytime kuti akuda kurasa marara anotongoenda kunorasa, but dzimwe nguva kanzuru inomboita time yekumboclear marara yayo. Ende chozotinetsa ndochokuti kanzuru chingobva mukuklear sanhasi mangwana unoona patozara kuti marara ipapo. Saka tinochichaya kuti tobatsirana sei nevabereki mudzimba umu. Kana vakavaudza vamwe vacho otherwise pamwe ndofungidzira kuti havana mabhini because vamwe vacho vanenge vanoti mabhaketi tudukudukusho anongoti akangosadza kabhaketi kava akutenda kunorasa. Saka kanzuru zvayo pakutakura marara panenge dambudziko ndijana. Dzimwe nguva vanongotamba mudzimba umu iko zvinoita kutakura kanenge twice per week because side kuno kwedu kunoku vanotakura every Tuesday. Saka ndo mazuva yatinomirirwa tractor yayo. Saka vamwe vakaona tractor yacho isina kuuya wiki iyoyo munhu akutotora marara kwakutenda kunorasa. Zita rangu ndonzi Vimbainhare ndiri mugari wemuno muBindura ward 8. Taita dambudziko remarara. Marara akazara pese apa vanhu vanozorasira ipapo vamwe apo vamwe kumberi uko. Tinoi yatova dumping area yemarara. Kansewo inofanira kutibatsira nekuti tikubhadhara masocial service delivery tichivapa mari
asi havasi kukwanisa kuuya vachitibatsira kuti tirase marara aya. Vanhu vanenge vasisina option vanozopedzisira vakurasa marara ipapo. Iko zvino tiri pane dzimba dziri umu mese umu dziri mudhuze memarara. Takutotyira kuti pamwe vana vanogona kuita kana zvirwere chaizvo. Marara aya ane history yekuti akatanga kuraswa muna 2000. Araswa muna 2000 kwakazoitwa 2008 inonzi shandira Bindura. Marara akabva akliwa ipapo. Akliwa ipapo vanhu vakabva vatanga futi kurasa marara. Saka zvinoitika nezvekuti kana kansuro yakasarasa marara vanhu vanobva vatanga kurasa. Takatombozama kubvunzwa kuti ko chii chikonzero, vakati inenge yakafa mota inorasa marara. Saka vanhu vakatakura 1 week, mumwe musi vakasatakura. Vanhu vanenge vasina option, vanenge vakurasira apa. Saka tinokumbira kansuro nokuti tiri kubhadhara mari yemasocial delivery service yaya, ngavatibatsire vakwanise kutibatsira kurasa marara kana kuisa chiwagoni chekuti vanhu vanongokanda imomo then vozongouya nemota yavo vachirasa marara avo. Tatenda.